Shwana kuti mashura akadai semai yoga ndakamurayira kuti wamwana waitilo zvese. Ready? I don't want peace. Ndonzi Chihelee nhasi vanondiona. Nhasi vanotondiona kungasovarati. I want problems always. Kwako hey. Ready? Akomana, zvinotengwa izvi. Makadini? Zvino mukataura nini muchihuta ndingaziva kuti kwakanaka. Hakuna kutombonaka zvachose. Hakuna kana kutombonaka. Oya sechamupupurika ndinoitimudza. Taurai zvamafambira kuti muri kudei pamwe hapasipo pamuri kutsvaga zvamuri kutsvaga. Zvamunenge muda kundidira mwando basikati akadai so. Munondishurira ndiri kutsvagawo mwana wangu. Kana taurai ndauya ndiri kutsvaga ningi ifurutu here rinonzi avocado. Hati munongoti ndiri kutsvaga mwana wangu anonzi ningi. Pamai mune pamuromo. Ndiri kutsvaga mwana wangu, mwana hanzvadzi yangu yemurai. Zvanga zvisingambotadziki hunhu hwenyu huri mutandi kudai. Iwe mwana! Mai vane mhepo. Mai vane mhepo apa. Iwe! Ndiwa mungati mwana wapedza raini kodzi wapedza raini rese kugumbisa mwana wokuti kana magererwa ake uya uone. Uya unatiti makuva uone. Aitsvaga. Chero magererwa. Makutoona pekutotukira. Uya. Chero mugererwa wake chaiwo haungazivi. Iwe uri pano. It is finished. Sebhero kuti imombere makadini makamufonera. Iminyara mune pamuromo imi. Iminyara pamuromo imi. Tongondidini. Ndingatsurana nemi izvezvi. Uri kutsvage pano. Uri kutsvage chii pano? Zvakanaka zvekuita sei? Mutakati. Onai musoro wake zvinotaura kuti mutakati. Mwana wamuti mwana chaiye. Hati unozoona kuti magererwa ako aya. Una Mushoma. Hayo, imisiyana ine nini? Imisiyana ine nini? Ushanditsvaga. Ndati ushanditsvaga, muna ushanditsvaga. Saka yela kwacho ambori kupi? Saka maida kuti mwana wangu aswera akarinda mwana wayo kuti. What be this? Jesus. Mwana wenyu here kana kuti buda kuti agare panapa. Ndatokubatsirai kukutorerai genge zvarenyu muri kuona zvaakarukwa maitira akati. Ndatokubatsira it's a favor better minus problem. Iwe uri kutsvage chipane? Photo. Ndati uri kutsvage chipane maindudzi. Tsvage uri kutsvaga zvisiri kumba kwenyu ndo zvari kutsvaga ipo pano. What be this? Jesus. Ndudzi taura neni. My own way. Uchanditsvaga emurai. Emurai uchanditsvaga. Emurai ndati uchanditsvaga. Fika pai. Kuti madini. Imi mai imi kai. Hapana zvakuchero muchifurirwa nehunhanga chero mukanyawanda sei chero mukanyawanda semutsubvu. I don't care. Mai mune pamuromo munongomisa guvhu nenge fetu kukureshi. Hazvina basa. Chandiwana ndiri pano. Chero mukanyaita semugidho. I don't care. I'm here. Chero mukaya neami chaiyo. Nemiwo. Icon. Chero mukanyawanda semuyu pano ndichadhila nemi pano. Keta we. Shuwa inini kutukiswa naye muraini ni mwana wandakachengeta. Mwana wandakachengeta ndo zvakaudzana nalaka izvo kuti ngatora nenzira iyoyi. Akomanaka. Bvanda tu. Nerumbuya uru. Ugona laka mwana ane hunu. Kurumbuya uru. Akomanaka. Nyangwe ye murai wacho anopagara pambaba. Akapagara pambaba. Kana rumbuya ruumburudza munhu kudai kushaudwa kudai. Akomana ndina kana mati. Ndinozviti cherasi mai wii ndasarenda. Handina kana chekutaura. Ndaumburudzwa.